kana kuti mateka tinobva kwabvute kuchisuko kwachikomba. Dambudziko randinaro ngere mwana musikana akangotanga kuti ari kuchikoro kwaMutare kugehozai haachaoni. Vatangodaidzwa naheadmaster baba vacho bvaenda bvautambira mwana vauya naye. Ndakatenderana nemwana maspecialist tichienda kupi, ndaingomira nababa vacho tingori wairi namai wacho. Handina weukama wandakaona wachiuya kubatsira. Tinotogara 100 meters naMukoma dangwe remumba medu, havatombouyi kana pamba. Wakamboita nguva yawaimbouya wachiona mwana kusvikira mai wemwana uyu akaita pamwiri vaafufudzika kuhospital, mwana bva ashaika. Mukoma akabva ataurira mhuri yake kuti musasvikepo. Inini kwaMukoma ndanda kutoenda ndichimwa tii nekuti Mukoma mashure akamboti hatina ukama, handidi nezvenyu. Tikambotongwa naishe Chikomba. Tatongwa naishe Chikomba tikadaidza wana sekuru kuti watitsanangurire kuti Mukoma izvaanoti hatina ukama. Pamwe pane patakabarwa zvakasiyana. Wana sekuru akati Mukoma wenyu ndini ndakatoenda kutanga kumureza kwaMutare baba wenyu azvara kurerwa. Muri wana watete wangu mese, hapana mwana asiri weukama. Kusvika tadzokedzana. Chiri kundiremera mambo ngechekuti mufemini handina kuwanikwa naandakaroorwa ndiine musha wangu. Kumusha ikoko ndakatanga kurwara ndikadzoka kumusha zvikanzi una tete ari pauri. Ndikauya wakawaka dziro, wakaitenga machira wakaisa, wakati tete garai apo. Ndikagara ipapo, ndikatanga kuzviendera kuchikoro ndiri ipapo. Kusvika ndikaitawo neSaid ndaakushanda kuEastern Heights. Saka ndiri kushanda kudaro, wakabva wakanganwa nezvedziro riya kusvika rapera. Muri yakatanga kupera mumusha. Tatakabarwa tiri 12. Izvozvi tasara tiri 4 panapa netwari kusauti 6. Baba wedu anga anomwe mwana wechi7 mbuya achiripo musikana. Saka wamwe vese vakapera. Tasara tingori 7. Pasara dangwe first born ini ndiri number 8. Saka zvadaro vanhu wapera ndakazodzoka futi kuna mai. Kuti mai, dziro iri munonga muri kangano. Madini kundidzosa henyu padziro paya muzviomberere. Murione kurarama. Shuwa zvakaitika izvozvo, rufu rukambomira, zvikambonyarara. Tagara kudaro, Mukoma wachiita nyaya dzawo, ndini ndaimira, wakambosungwa akaita makaunzi awo 3. Ndichienda kuabvisira faini kusvika ndawateera kujeri, kusvika ndaenda kuabvisira bailout wakabuda, ndichimira nawo. Mwana wese aita dambudziko rinoturirwa paneni, kusvikirawo iye Mukoma naye mwana wake arwara. Mukoma akuchiti Mukoma naye mutakati angeindi paumba pake. Ndo pandakati aiyo, kana Mukoma achiti ni munhu mutakati, ini ndinoenderewo paumba pake. Kana uyu ndiye ane dambudziko ndiyo ataifanira kunga tiripo tese tichirwirana pamwe chete. Saka ndiyo nyaya ndauya nayo kuti wemhuri hawasi kubatirana pamwe chete. Kana mukationa panapa, hapana atomboya wemhuri. Mukoma wacho atoya nemwana wa1. Madzimai ese atosara. Saka tingori tega, kumba kwacho hatina rugare nemadzimai ake. Ane madzimai mairi anowirirana zvisingaiti. Vanoimba zvekuti musi weSaturday pandakaenda kumba nekuti ndaakuenda every weekend kuona mwana wake. Murora wake akanga achibikira mai guru pawakabva kuhospital. Wakasvika wachirwara. Murora wake obva asvikawo pamba paye. Ndikati mai guru chifanai kuisupport, ini ndiri kubika muriwo kunoko. Akatotaura kuti akatotumira audio kumwana wake kuti murora wako handisina ukama naye, akusaidire kwapedzi navaki. Saka ndiwo watete wake nani natezvara wake. Wana wake kana wachiroorwa anoti handidi tete, ndinoita wekutenga. Anototsvaga wana tete wanoerawo mutupo umwe nesu, ndiwo anoita zvewana wavo. Saka ndauya vanavo mambo kuti muedze kuenzanisawo mhuri yedu. Shuviro yangu ngeyekuti dai tafambira pamwe chete, tichiona dambudziko rapinda mwana kuti rakamira sei. Uye kana pane zvandiri, wazviombererewo kandiwana baba. Ndinozviomberera here inini machira, imba yacho yakasototsakatika kare. Ini ndakazoita shungu muna 2022 kuti aiyo, ndikapenjenwa kunoshaye pekugara. Pandawakisawo katurumuzi kangu pamba pasaiti, ndo pandiri kugara. Asi panodiwawo imba yatete yacho kuti iwakwe. Ndidzo shungu dzangu dzekuti dai wanga wazvibata. Pamwe ndio zviri kubata mwana kuti mwana akwanise kudi kuona. Mwana akatanga kusaona gore rapera aine 17 years, izvozvi ane 18 years. Mwana asi kuona. Tatenderera nyika yese, ndakanyura muzvikwereti mangu zvandiri pano. Pese vandinoenda ndonga ndishingokwereta kuti ndikwanise kubatsira kuti mwana aite zvakanaka. Hapana wandisingabatsire. Mukoma wakarwara, mai manjiso. Ndawakazwa kuhospital, ndini ndakatanga kusvika kuhospital vachitozi madhiripa hapana, ndikamhanya pari kudiwa mishonga ndikamhanya kutenga zvese. Hospital ndaienda every day.
kusvikira hanzvadzi yangu yabuda akatobuda ndiripo ndichitomukwidza bhazi kuenda kumba. Asi umwe akaita dambudziko hatimuoni aripo. Saka last time takangoendawo kwana sekuru kuti wana sekuru tauya chimbotiunganidzayo sewazukuru wenyu. Isusu hatikwanisi kutaurirai zvatiri kuzwa tichifamba kuti tiri pamwe chete kana kuchechi kwenyu sekuru tombozwa kuti chii chiri kungoitika. Wana sekuru vakaguma kuti matipu movha wadaidza mukoma nerweseri wachimutaura kuti waning'ina wako akauya pano wachiti. Saka inini ndakutotadza kwekutizira, ndakutozwa kutsva kwese hakusina kwekuchaenda. Saka ndakato ndikauya ndakatomboendawo kumurapi kwandakaenda ndiko kwandakazozi ndiuye kunoku kuti nditaurewo nyaya yangu pamberi penyu changamireni makurukota enyu kuti mungandibatsirawo sei nekuti musha wacho wakutondiremera nekuti ndakabarwa ndiri musikana wanyu. Mukoma wacho ari damira pamberi pedare mambo mutasa ndamira pamberi pedare mambo mutasa zvese zvendo zvechokwadi chokwadi ndikaipa chabatwa nemhosva varanibatsirawo kuzeso pamusoro ishe pamusoro wadare chokwadi ndiri muhombe ndakaberekwa tiri 12 Charles C Gurure. Ndakaberekwa tiri 12 mukomana wekutanga ndini mwana wekutanga. Andu ungoti ngatidzoke panyaya kuti zvataurwa natete ndokuita nazvo pakati zviri kutaurwa natete Wangu nyaya iripo ndeyekuti kusaurirana mukati memba kuripo. Chikurukuru ndechekuti vanoti inini ndiri kupedza mhuri. Zvakawanda zvakaitika. Pakafa mai wakati ndini ndakauraya mai. Wakasekuru akati asiya mwana wekwedu. Pakafa mukoma. Mukoma asati afa. Wakomana wakadaidza vana sekuru booster guma zvipere nenyarugwe wakauya pamba ndandisingazvizive wauya vana booster wakataura kuti zvababa mwakaisa kupi tikatazi zvatakaona tirongedzero mamasiniki patikatiza matsanga takasiya zviri kuti aiwa zvababa enyanga akatora magamba saka ari pano ndiwe muhondo zvinokuteerai asi muning'ina kuriva yemuning'ina nemwana ari kurwara wakanga uchida kuuraya mukoma wako uchienda kwamutandakamo zvakamira sei shuwa akabvumawo akabvisa jongwe rakabvakwa ndiko nemudzimangu rekuripa kanzionda kuripa nerikataiwa mwana wangu handikuchandinoripa zvikapera right pakafa mukoma zvakanzi ndauraya mukoma natete wamwe mwana waba munini kumokuauna kumamasinike zvikanzi zvikaenda mukanotsitika panyama hano kuti asapfuke zvikapfuura izvozvo zvauya pakazouya kuti pakuroorwa sezvaari kutaura zvekuti zvakaita zvemadzimai zvemasvikiro nezvakadai vana mai varipo shuwa zvanga zvichiitika izvozvo kuti tinofamba tichiitidai kwakuruedza kudzana kuti pamwe tingaona kuti vanhu vari kupera nechii svikirana shuwa ndo zvaari kutaura zvakaitika ndokubva zvafamba zvakadaro. Pakuzoroorwa pakauya pakubviswa mombe yamai tatapuwa mai wenhaka waning'ina iye aripo baba yamwana mbabviswa mari dzekuti tine mutete nemukwasha mandiringana wakanditi izvo aiwa apa pasina chako apa zvawakazva kudhara zvapfuura isusu takura tawana baba ndikaimbira nasekuru wese wanga uri munhai wanga uri muwese ndikabuda tikaenda wakaita zvizvavo zvakadai zvikapfuura zvikafamba zvakadaro wakazonoita zvekunovakira guva ramai rambuya mai wamai havana kunditaurira wakangosumuka iye mukomana tete wakaenda kwanovakira guva rani rambuya asingazitaurire zvikapfuura zvakadaro zvikaenda. Sezvitizve pakazorwara mwana shuwa mwana ari kurwara kudai ndakandichienda kunoona mazuva ekutanga asi zvakazobuda mukomana iye wangu muning'ina akabatwa ruviri rwese achida kuisa mushonga mutoilet nemudzimai akabatwa tikaenda kwamambo akaramba tikati zvakanaka akazobatwa zvine mwana ari kuisa mushonga zvepahembe dzandandasiya ndageza dziri paraini wana muning'ina wangu mwana wangu ari pano neumwe muning'ina mwana wangu ari kutaurwa wemuroora anga aripo tikazoti ano zvinenge zvanyanya mangwana muning'ina handei kwamutandakamo kubadza tonobata badza muning'ina akati kwete hatiende kubadza zviripo ndezvekuti aiwa ngatisafambirane mudzimba umwe namwe ogara kumba kwake chatano zvakanaka ndokubva tagara zvakadaro mudzimai ake akafufudzika sezvamanzwa zviri kutsanangurwa
ndine waroora wairi wari pamba. Nemuning'ina haana kundisuma, akaenda akanosuma muroora kuti ndozvaitika. Inini haana kunditaura, ndakazonzwa nemakuhwa ndozoona nemuning'ina after 3 days akati ndozvaitika. Saka tobva azotaura zvekuti aiwa iyo unoda kusumwa uri ani unoda kusumwa kuti zvakadai kana watonzwa mhero utofanira kusvika. Ndikati komuroora azosumwa sei? Kanzi aiwa ndizvozvo. Mwana wamukoma akabva kufa muna July gore rinei kuwaona ikoko. Afa mwana uyo, ndakasvika parufu ipapo chitaura tizwe tete zvirongwa zviri kudii, zvikanzi aiwa unoda kutaurwa kuti kudii kuneka ano zvakanaka izvi. Tobva tapfuura ipapo tapedza kuiga munhu wakadaidza chiremba Chitole akauya akati no mukoma wenyu uyu kuriwe mukoma akafa kudhara anga ane bhasikiti rake. Saka bhasikiti rake anenge asina kunaka roda kunoraswa mumataka. Ndokubva vatora mabva taenda vararaswa mumataka. Zvikanzi zvapfuura. Tabva ikoko tadzoka mumba makazara kuwasha zvikuru varoora kwambwana tezwana nani. Tete nemunini vachitanga kutaura kuti no muprofita ndiye akatanga. Zvikanzi muno mumba ndaona makanaka hamuna munhu akakaipa. Ndikati no chiremba mashasha kuona dai mwandionawo inini. Zvikanzi iwe ndakatanga kurapa 1989 hapana chinhu chakaipa baba, zvizese zvakanaka. Tete nemuning'ina vakabva vatanga kuti aiwa mukoma ane kabhodhoro kake kaari kudi kaanotipedza nako. Munhu ane kabhodhoro kakashama ndinotoronga aiwa kana zviri mutiri munotose kudai ngatiende motikari. Kanzi aiwa ndinopa 21 days manhasi kurenga 21 days. Vanhu vese vari munhu batai 21 days. Murume uyo anenge afa kana mwana wake anenge adii. Vandati zokorora izvo chiremba katatu ke zvikanzi unenge wafa kari kudii zvakadai. No zvakanaka. Zvikanzi kana zvakukonzwa warwadziwa kumhuri kwako uchaine $400 US yako iyo kwete inobatsirwa nemumhuri ba. Ndano zvakanaka ma 21 days kufunga bhajuwari up to now zvakagara. Saka ndichinge ndakunoona mwana ndo pakazoita muning'ina paakazobatwa ari kuisa mushonga pahembe ndichiti hande yekubadza. Akati no umwe naumwe ngaagare kumba kwake tisafambirana. Saka usvika ndakagara kumba kwangu ndo mazira andinoita kuti tisvike pazuva ranhasi tiri kupanapa. Zvakasoka mayachizoshuwa kaumba ndofunga achichifamba wakati izvo muna atete musha akasiura vanhu vana sekuru kare kare. Mai anga achiripo ndatozviziva mai waitoita zvekutofungidzira nezvimwe zvakadaro. Ndo zvakataurwa shure zvisati tisikatozivi nepicture yataemberera iri pana kutoridza ngoma makore achiiwa kuti tiedze kuti pamwe kufa kwaita vanhu vese pane zvingaita zvekuti zviite zvakanaka. Aironga yekuti paridzwe ngoma ndiani? Ndivana toti mhuri yese. Kuna ari kuMozambique kuna mukoma asati afa namai varipo nevamwe vose ndo vaironga izvozvo. Katika mai wenyu angarongeka zvekuridzwa kwengoma musha musiri make. Otorwa angaronga zvekuridzwa ngoma musha menyu imimi. Tikati semhuri chakamira tafamba semhuri mhuri chiremba ndo zvakataura kuti munoda kubatwa zvakadaro. Isusuwo semwana mukuru nevamwe vakuru awa ishu pairi ka ndeyekuti involvement yamai wenyu ndo pane nyaya ipapo kuti mai wenyu angazva azopinda mukati stere kune nyaya idzodzo pakudii kusvika pakubikisa doro iye asiri ari mutorwa. Plus the second question ndeyekuti chinhu chikutaura natete unochiziva iwo because urikutaura kuti mairidza ngoma semhuri muchita sei nemba iripo. Saka chakazoita kuti musiye zvamaiita chii? Ndakatoona kuti ndichifambe negwara rachiroro ndakaona hapana chekufamba. Vanhu vari kungofa. Ndine vana vatatu vakatoa. Tiri kuti isusu ka semhuri mamakaita chirongwa chekuti ndo zvichaitika izvo. Mukafamba imi mukatauzowakirai tete imba. Handizvo? Tete mukamutengera machira mukamuvakira imba mukaita sei? Handizvo? Saka dambudziko izvizvo kuti sei izvozvizvi imba iyoyo yapwanyika hamuchazviiti doro hamuchabiki sei? Imba ichangamiri yanga isina tetawo yakavakirwa ainzi ari painzi Chiwara kana zvicharonzi Chiwara. Chiwara anga ari ani? Inantoziya kwakutonzwa kuti Chiwara. Izwa zvebambo. Kana imba yanga akavakirwa tete ainzi Chiwara. It means kuti tete Chiwara paakafa aifanira kureplacewa. Saka akareplace tete Chiwara ndiye tete.
Saka anofanira kukontinua kugara ari mumba mbi imomo. Akafa muchaisa kuti umwe. Ari kupi machira acho? Panashika. Aripi machira akaenda kupi? Hazvo zvakangoparara kuti vanhu vese vakumachechi. Kurutiza yoenda kuchechi. Your problem ka. Your problem ndeyekuti murufunga kuti mukanoungana kuchechi masolve problem. But kuchechi vanhu vari kutodzingwa kuzi endai kunyika mosolve maproblem. Mozodzoke. Kuchechi kunodiwa vanhu vakachena. Mazwa bambo. Ukaona chechi inoda vatadzi iwe chechi haisi chechi ba. Chechi inoda vanhu vakachena. Munozwa bambo. Tine munopinda John Marangere. Munoche? Jehovah chi? Jehovah kuziwa kwa Mwari. Right. Ndoda kupa example. Mukabvunza weJohani Marange wari panapa. Vanokutaurirai kuti seNimrod. Uri kutotaura kuti guys, mune dambudziko remusha riri kuda chiwanhu. Endai mopedze dambudziko iroro mozodzoka kuchechi. Nekuti maprofita ekuchechi anokuprofita asi haakupi kundiso. Munozwa nyaya ndira baba? Anoita sei? Anokuprofitai asi haakupi chii kundiso. Ndosaka vapo vakuru vemachechi vakuti kana uine chida kuitwa kuchiwanhu, enda unoite kuchiwanhu ikoko wozodzoka kuchechi wachena. Akadzinyori. Saka nyaya ira baba haina umbooma. Muri kuungana natete nenyaya yechitendero. Kuti tete uri ngatibike doro mukati akuchechi. Ndo panotangira nyaya iyi. Dzokai kwamakabva munoite zvamaita. Then mutangira ipapo. Because right now mangobata pese because pekutangira musina. Tete makuita kuhaya nditi. Panororwa mwana wenyu mimi. Mako haya tete asi tete chaiye hanzadzi yako unayo. Mwana wangu ariko. Wemunharaunda. Mukadzi uyo ndiye. Saka panororwa nenyane gari. Panororwa wake anenge ndisipo. Vanenge vari kutaura zvake namusviki achitaura zvangu handisviki saka takutogara Mwana wangu ndakaobara namandiringano. Handizivi kuti guru raanodei panonga pachirorwa mwana wangu nekuti wana wangu uriyo kwamandiringano. Ndakawabarwa wanotongwa kwamandiringano. Ende watori pano wamwe. Asi zvetete is why. Mune wanayo kwamandiringana asi muri kugara mumusha musiri wamandiringana. Saka kana muri kuroresa wana wenyu mumusha usiri kwamandiringana, ipai chinonzi chirango chatimba. Handitoendi ndinotoenda ikoko. Iwo wari kutaura kuti hawazivi. Mari yemwana wangu Facebook ndiwo wakaya yese. Izwai tete. Pamunosumuka mumusha umu muchienda kwamandiringana, they must know. Because muri kugara mumusha, muri tete wemusha. Saka munosumuka sei mumusha musina kuoneka waridzi wemusha kuti ndambobuda. Zvamunofana kuita izwai tikubatsirei. Zvamunofana kuita muchibuda kuenda kwamuri kuita, whether wanozvida kana kuti hawazvidi, wasumei. Chirango chatimba chinonzi chinhu chizi chirango chatimba. Kuti unoyasa kuziva kuti nzou pinda apo mumba kupinda mukitchen weza zoti haipindi ba. Asi nzou ichafamba ichichi ndakazotadza hangu kupinda asi ndanga ndadaidzwa. Mwana wekutanga akarorerwa mumusha mawo. Shailet wacho ndinozviri Shailet. Akarorerwa mukoma ndiwo akatotambira pfuma. Ndosarirese ndo pandikutaura mamirai ipapo matambudziko enyu ndosaka ari kuwanda. Kuti muziye dambudziko renyu charo hamucharizivi. Munoiha mari yamandiringana sei imimi? Iye mandiringana ariko. Akatoti ndiri kutoiha mari. Nekuti muchiwirirana. Izwai. Imi mubva mabvuma because mamuchikuwirirana. Mazimba manje. Saka tikuti chekutotanga mutori nemhosva kwamandiringana. Makaiharora risiri renyu, knowing very well kuti rwara tudya 100.
ndikubvunze kuti ikoko pakazogadziswa mwana uyu akunetsana nemurume. Mwana uyu akazodzoka kuti mimi sekuru, ona inini handisina kugara zvakanaka. Chitaurirana ina mukwasha kuti moita sei. Saka wakazoenda kochitaurirana namandiringana kuti mandiringana wanga wakasarawo nemari yedu. Ndopawakazoenda koswicha kuti wagadzise izvi. Saka yakazogadziriswa. Yakazogadziriswa. Imwe iri pending iri unyanya kunetsa pana baba wemwana uyu. Inyaya yekuti mukomana uyu akachata nemukadzi wekutanga. Achata murenda nemukadzi wekutanga, mukoma hawana ruoko rwawakamboisa ipapo. Takatambudzika tega nemuchato tika mukomana achata. Achata ine izwa itete. Sorry? Nokuti mukomana uyu achata nemukadzi wake. Kakanyanya kunyonga kusheka musha mai wanga wachita. Mukomana achata nemukadzi wake. Wapedza kuchata. Mukoma wakabva aenda konyenga mukadzi wemuning'ina. Waenda konyenga mukadzi wemuning'ina. Mukoma wachibvunzwa wakaramba, asi mukadzi inini akandiita kuti shuwa bamukuru wakandinyenga. Chakabatwa itsamba newazukuru ndiwo akabata tsamba. Saka zvadaro takazonotongesa mukadzi, takatobva pamusha taona kuti nyaya yaitikira pamusha ine makuwa, batabata mukomana uyu. Batatoenda naye kwamaigurusisi wamaibva anotongaona ana mukoma anga ariko. Mukadzi uyu abva abvuma. Wanasi wacho akati kumura rinye wani udzosere. Simukatiende kumusha nekuti zvawaita mumusha mwana zvadini hazviiti. Mukoma ari kuramba, mhuri yakaramba ichuya ichinetsa kusvika taenda kwamambo Chikomba. Mukoma wakabva wabvuma shuwa kuti inini mukadzi ndakadini ndakanyenga. Saka ndiwo pari kuitanga nyonga imwe yese iri kuitika mukati memusha zvekuti mukomana kutozvibata kwaakaita. Dai asina kuzvibata paine makuwa aripo. Uyu neuyu ndiani nani? Iyi ndiyo last born yembabe, ndiyo number 12. Ndiyo number 1. Mukoma anga kutesta wabota remuning'ina. Saka mukoma naye kuzorora kwaazoita mukadzi wake. Mukoma haatodiba mukadzi uyu. Haatowirirani naye mukadzi uyu. Anoda wakambora ura. Uyu akabata toendesa kumushako. Saka uyu azororwa uyu haatodiwi. Saka izwa inyaya dzenyu. Hatitoda kumixa chii. Nyaya. Chatuda isusu kuti muite sei? Muita. Ndozviripo. Ende kuya kwamaita mauya muri kukumbira kuti tibatsireiwo kuti tiwirirane. Saka isusu tiri kuti kana nyaya yemukadzi yakaitika ikatoitwa mukadzi akaenda musha kwake mukatoigadzirisa semhuri semi wana tete ndi makazoenda kwamaikuru mukataurana mukaita sei nyaya yakatodii yakapera. Magadzirisira atakaita changamire pamusoro eshunga. Wanasekuru wakazouya wakati wakakanganisira mwana. Pane chiwanu chinotoitwa kuti wakakanganisira mwana. Sapanoda kubatwa chishawa chekuti mubikirane. Mukoma akati handina chekubata. Inini mukwasha anga aunza mbudzi yangu yemasungiro. Ndakabvisa mbudzi yemasungiro kuti mukoma itai zvinhu zvipere mozodzosera mbudzi yangu. Nanhasi mbudzi iyi handina kudini? Handina kuipuwa nanhasi. Saka wakaita zvinhu izvozvo nanasekuru zvikatoitwa. Inini ndiri kuti ndiri tete ari kuedza kudini kuwabatanidza kuti zvinhu zviite zvakanaka. But nanhasi mbudzi iyo handina kutodini, madanga awo akatozara nembudzi. Asi mbudzi iyo nanhasi handina kudini? Handina kutoipuwa. Izvozvi mwedzi wapera utiri paburial society. Takanetsana nemurora wacho ndichida kumutsiura. Akasumuka. Ndichibva ndaenda kumubata khora. Bandipambama. Inini vandatoona kuti munhu ada kutondirwisa. Vandatorama ndakamubata khora. Bandipa homa musoro bva zvimbodai. Iwo mukoma wakaka uchitotaurira muroro wake kuti dai watorowa stereki mukadzi wemukomana riya. Mukadzi wemukomana bva afoniwa nemwana wangu zvikazi ngozi dzenyu dzekwagurure ngedzekwagurure. Inini handizvizivi kuti miteto yenyu mumusha. Mukoma shora dai warowa stereki. Aiwa. But muri kuona nyaya iri kwe. Nyaya yenyu chaiyo. Kusawirana kwenyu imi muri 2. Mukoma nechi nehakadzi. Kwakutodzika kuenda kupi? Kwana. Kwatodzika kuya kupinda mumhuri. Maakukwadzisa mhuri, maakunyonganisa vana nenyaya dzenyu muri wangani? Muri 2. Nyaya dzenyu zvadziri kuda. Zvakapera zvakadini? Zvakapera. Ndizvo bamini. Right, kana zvakatopera bamini zvakadini? Musasarambe muchizvifunga kana makazvibvuma zvakapera zvakadini? Zvakapera. Asi mimi baba behavior baba wechi wemusha mobatanidza chi wana mobatanidza chi chinhu chiri pana tete chiri kuda kuti imi mutungamirire kuti chigadzirisike. Asi imi mukanzvenga muchiti chechi hachigadzirisiki ba. Chimboisai zvese pasaidi zvekuengana kwamamuta zvese zvakatopera zvakaitika zvakapera. Tangai apa, tangai panyowani mugadzirise zvoda kugadziriswa.
kuti mhuri ite sei igare zvakanaka. Because right now ndikamuta zviri zvamuta asi amusati mataura nenyaya chaiyo chaida mudzgore mwana kuti mwana sei asikuona chii chaitika pamwana. Chiuda kuti mimi sekuru nehanzvadzi nechimubatana kuti kana zvine chekuita natete zogadziriswa mwana adi aone. Asi chandiri kuona ndechekuti tete imimi mune kwamakatomboenda mukataurirwa kuzi zvikuitika pamwana inyaya yezviro zviri pamuri zvamusiri kugamuchira kana kuti zvamusiri kugadzirisa. Ndosaka mazoita simba rekuti ngatiende mambo atigadzirise kuti zviro zvangu ndigadzirwe, machira angu, tsvimbo dzangu, imba yangu ndigare, mwana aite zvakadini. Yes. Pamusoro paDare. Ndofunga tezvanga zviri waremera. Nhau yakazvishwa kuna una Mukotsanjera kwaHondo. But isha akasumukotsanjera atadze kubatsira vanhu ava. Inhau yemwanasikana uyu. Pane nhau inorwadza yakaitwa pamwanasikana uyu nababa iwawo. Saka mukapo baba wacho kwati tsanangurire gano kutsanangurire. Kune musikana asaona bo. Baba wacho ndiye arapa. Baba wacho ndiye. Taura nyaya chaidzo, izvo makuchitaura nyaya chaidzo chaidzo. Yekona kuhwanda vamuita. Pamusoro paDare. Nini ninzi mapedzisa izviro. Inini nhau iripo inotaura kuti mashoko akabuda pamwana akawa ari headline kutaura kuti baba mukuru wakandirepa ndine 5 years. Mwana ndichimbotondera kumashure uko ndakambonetsana naye mwana mai wacho anozviziva ngati imi mwana wenyu mafambiro ari kuita zvirumboita sei. Iweitike batsire mwana dambudziko uri kutozvitotesa ndikuona iye rudzika achiregedza henyu wapedza zviri kumbofamba sei. Saka dambudziko iroro ndiri kuona kuti nhau yacho iri kuitika ndisingadi kupoterera paDare. Ini singadi kupoterera mukoma wangu zvemushongano zviziya mukati medzinza ndisingadi kupoterera. Tadaro futi nhau yatiri kuita inhau taura kuti dai inini pamukadzi wangu muchato waakarara naye dai ndini ndine daka naye kana dai ndiri kukana naye kuti makazodaro nei. Asi ndakaramba ndakangonyarara. Ndaramba ndakangonyarara kudaro, so ndaida kuziya futi kuti mushure mezvo chaanoti ndiri mutakati wake handina ukama naye ndo chandoda kuti atiparadzane kana kuti atizivise kutaura kuti chakati nechakati nechakati ndo chandiri kuti hatina ukama nesu. Ndobva taziva kutaura kuti zvinhu zvakamira zvakadai. Ndichitasa futi ndiri pamusha pacho ini ndiri chigumisiro ndakasiyiwa paumba pana mai kuzinde pakwa. Asi wakasumuka wakati tongopwanyira Dare itobva pa ndikasumuka ndikaenda ndikapuwa mamwe magadheni ndikadini mabhanana handichatema wakutema ndiko ini ndaungogara ndakadaro. Saka ini chikumbiro changu ndisingazivi paDare kuti muchanditongerawo sei kuti zvinobvumirwa here pamutemo kana kuti iwo mukoma wosumukawo wotisira stendi yedu nekuti stendi hausi wakatitsvakira. Stendi akatsvakwa ndimukoma anga ari musoja akafira kuChipinge ndo akatsvakiwa rugara ukatiyo ndo wakatitsvagira stendi iyo. Saka ndisingazivi kuti tisununguke hedu wasarawo iwe here kana kuti isusu tisimuke hedu pastendi ipapo nokutoti handina kurwa nawo ba mwana wamai wangu. Asi chirunetse ngechototi wakadzi ndo vari kuzoenda kopindira nhau dzoroti wanohoma kana kuti apinda mubani wakadzi mabhedroom edu taakuchihoma kuti zvazviiti bai zvadai so zvadai zvozvo. Saka zvinezvo ndisusanganisa kuti wawo chete ba kunyangwe newangu pane paanonditaura kuti zvazviiti bangatidai. Saka ndiri kuti watorwa tikada kuwatedzera mukoma hakuna kwatinobuda. Dai kwakuda ndakateedzera watorwa dai ndakakutemai kare nenhau yenyaya nhau yangu yamakaita iyi. Aiwa pane nyaya yamatonditaurira yekuti handitokwanisi kuenda mberi nyaya iyoyo ndisina kutoigadzira. Ndoda kuziva kuti mwana uyu mati mwana akarepwa aine 5 years achirepwa nababa mukuru ari grade 5 mukaitei nenyaya iyoyo. Mwana anokwanisa kutaura akaramba akanyara akazototaura tatuya baba basekuru Mukotsanjera ndopa akazototaura ndokuti kana paakataura takashokeka. Alright, bambo sumukai. Iyo nyaya utawe. Ya chakamire nawe ndekugadzira. Ndekugadzira. Neruvengo rwamuri kuona ruripo ruri kuita izvozvi. Kana cherega nditaurewo zvakanaka. Nekuti zvazwa kwaMukotsanjera ari kuti takafamba kumuprofita gore rapera mwana neshamari yake kusakubva kana kudana mvura
madzibaba ndiwo akataura kuti iwo wakabviswa mhandara nababa mukuru. Muprofita kwa madzibaba ndo zvavari kutsanangura after anenge. Inini handisi kubvunza madzibaba baba, ndiri kubvunza mwana uyu. Mwana urati mira yapo chai kuti musikana yasunge 2 minutes. Unotaura musikana Ishe. chii cheuri chakaitwa ndibaba mukuru pauri? Baba mukuru wakarara neni kumba kwa uyu kumba pawo asi mumba mama eguru mukuru. Iwe wanga wakura sei? Inini I think andiri grade 5. Wa grade 5? What? Ndamboti nene mazamo. Kubva wadini iwe? Inini wakataurirani? Wakataurirani? Panguva yacho ndakatoti ndechifunga ndichitaura mumwoyo mangu tichiri ikokoko ndakatoti dototaurirani mama angu kana ndasvika, asi handina kuzoziva kuti ndizive kuti iwo pane zvakandiita kubvulaudza uyu dzangu pfungwa dzangu kuti ndisaendeko zvigono zvitaura handizive. Zitano zandiani? Painase. wakatadza kuti dzamheri ndakazama kuti vandidi wavhara dhoo kudai wakavhara dhoo wakubata muromo wakasvika ndakati kuti wavhara dhoo saka ukavharirwa dhoo hauzvizodini zvinozonetsa kubuda. Alright. Right. Ini zvandinoita manje kana nyaya dzikatotaura nyaya dzakadaro idzi handitodzidiva chingazotoisa dzimwe dzese idzi guys ndambopedza nayo. Ini ndo zvandoita manje ndofanira kutombopedza naye. Munozodzoka paDare panapa iyoyo yakliwa mozodzoka panapa. Wakomana security vari torai murume yagara ngabvise bhutsa iwe daidza mupurisa yatore munhu ngatoizvo zvingagara torai ari kupi batsira musikana right chibva yenyu apa tozotora mberi torai mapurisa yatore munhu. Right, next case.